Pane chitiko chinoitika chatiri kuona kuti paHarare International Conference Center mutungamiri wenyika pane chitiko chaita nhasi kana ceremony yacommemorate nhasi yagwadza vanhu venyika yeZimbabwe. Zvamunoziva kuti aiwa munyika yeZimbabwe people are struggling, vanhu vari kutambura, but move raita rayanzikuratidza kuti aiwa these guys they do not care about the welfare, they do not care about the social well-being, they do not care about the health status yavagari munyika yeZimbabwe. Sandapinda mashuka mudanyogwa pana bado kuti subscribe or like turn on the bell icon. Tipinda muZimbabwe economic review vakomana vanobudanyora vanotanga kuposta picture ramuri kuona mutungamiri wenyika vachikomishina motokari anonyora achiti some of the chiefs will receive replacement cars today. President Mnangagwa will officially hand over replacement vehicles to the chiefs. Venue Harare International Conference Center HICC, date 25/09/24 at 8:30. Zvinoratidza kuti aiwa mangwanani mutungamiri wenyika aiwa anga achienda over aiwa ma-replacement vehicles. What do you mean by replacement? Replacement kuva kuti pane chinhu changa chiripo, pane imwe motor vehicle yanga iripo ari kuachireplace achisa imwe in upgraded vision or the same but yava new one. Zvatiri kuona kuti munyika matiri kuona kuti people are grappling, ma-citizens ari kufela kuisa food on the table. Tichiona kuti aiwa ma-health sectors, muchana education sector, muchana kwese zvinhu zvakadhakwa, vanhu vakakwadziwa ne-this El Nino drought. Vationa kuti the government inouya ichinopa replacement vehicle kune machiefs. Machiefs anopa chii kune ma-citizens emunyika yeZimbabwe? Hapana, machiefs anoleader vanhu vamoziva kuti aiwa vanhu vacho vari kutambura. Zvatiri kuona kuti aiwa all these things zviri kungoita kuti aiwa vakwanise kungoenjoya zvigaro zvavari, but when it comes to ma-citizens hapana zviri kuitiwa. Chitiko chiri kuitika munyika yeZimbabwe matiri kuona kuti aiwa vanhu vese vava kudhimanda kuti aiwa izvi zvakwana, izvi tava bore, tava kuchida mamwe ma-leaders manyowani, tava kuchida ma-reforms, tava kuda kuti nyika yedu itwa a progressive country, ive a progressive republic. Kudidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi? Muna comment section medu, musana subscribe or like, pamwe chete turn on the bell icon.